inyaya yaMathewBoti nachisa Mhembere yakupinda muno paine nhare kuti avatanza kuchinjwa nayo ngozi pamutenesi. Saka wakazoenda kune traditional healers kuti wabatsirwe panhare wakazoita wana passion kuti wana ndoingozoita ndavasa. Saka wakandifonera vachiti nyaya iri papi ndikati nyaya yanyu inozikanwa pada feni ndinochangadei akati yangu yato kutraditional healers kuti chiri zvawandifonera wati nyaya yaBoti irikutenderera yakamira sei vandautsanangurira wakati chauya ikoko naBoti wacho vandafonera vana atadzi hours inovanga mudzimai uyu kuti uyai mukudiwa kuchi kudai tipe mafeedback maita pana chiremba mubatsirwa newana asi akanditi handina mari yebhasi kuti ndoikoko vanazofona vana mai wacho vanovambura avo vakati isasosaka ikoko kana aramba vana vacho akagara zvakadaro achudei akati vana vasongo saira vanangopfusa kwete inawo ye1-on-1 yechipiri ndeyekuti iwo wasaMhembere ndoimba pai ndakataura kuti wakanditi vako ndevangu wezvinhu zvangu zvandakaita pamukunda wangu iwe ibva kumba kwenyu yogarire pamupamba pangu nekuti vanawo zvandikutaura madzisha angu edunhu remarigiri vanda kutonogaziva asi kusadotika ndakutaura kuti there are two things. Tikaenda zvemutemo chaizvoendaDNA ukaoneka wanaiwa unotobhadhara maintenance. Tikapanopinda nazvo kuti DNA inobudisa kuti ndini asi spiritual ndo patine nyaya ndosaka kuti ishe Mhembere wacho vari kufiine zvakataura ndinoimba manzwa kuti vari kunzi havasi kuda kuya kudaro nekuti pano pafoni zvakare ndine mameseji emukunda kuti musi watakava makatuma nhume kuti dzive kurwa wakatoramba pamberi pavo kuti isu zvamubutaura izvo kuzinhati noimba pano makanga mataura kuti faina kuti tichazoti mende kuzinhati makurukota enyu pavakauya vakatoramba mumba macho kuti zvezinhati hatitodi kuzvinzwa ende hatitoumbi saka zvamurunza kuti zvemari izvi inhema mukunda wacho mameseji ndinawo pano yekutanga yakandisenda akati iwe nachifu wako Mutasa mazopedzerana kuti kudii yekupedzisira after wazofonerwa kuti uyai nhasi irimo akati hatiuyi ikoko kwachifi Mutasa iwewe kanoda kuti titsvagire mari yekuti tiuye asi kun'anga dzako idzodzo nachifi Mutasa iwewe ndochabhadhara nege saka zvikutoreva kuti ivo vari kutoti hatitouyi kuno ini zaita n'anga dzangu kwaukuni handizivi mamenye ngaranda ndiko mutora nyaya yawana weyu hatisi watisingatozivi handiwaziva nazo saka ini ndopinda pano inchene indokochite munhu aite sei munhu umwe naumwe achengete vana vake hauchengete uri vana vako nomunhu wozimi kana mukuziva kamwe nechamukuziva wene chingouye utaure nyaya yedu yakamira yakadai totope isu zvatoita manje Mhembere ndisaMhembere mutaure mukadzi wako ii kuti saMhembere ndishe wangu is my support ndikati uya kuno kunouya mazwa ndizvo zvizvo mutaure mwana wako yari kufuna zazi iwe naka nekamambo kakoka kuti kushayawo dungu ichitema kana kushayawo bvudzi chena chitema mutaure kuti azi ndikamambo kayaka baba wako uri pasi pangu isapoti yangu ndikati uya kuno kuine nyaya yako iwe kuti handiuyi kubva ndiwawa mambo inini subordinate yako ndichauya ikoko tizwe nyaya yacho because ini handina chandakakatsa shumba mwana wasaMhembere wacho varako uchinaye mukicheni uyo mutsvuku ndiwe saMhembere sei baba wako waswera chandikuramba manje mazwa saMhembere chandikuramba manje ilanguage musikana anongoya utaura zvanodi inyaya yake haisi nyaya yangu inyaya yake nemurume wake wepanyama nemurume wake wemhepo nababa wake
newana wake. Chakuda kucheresa kubatsira kuti murume aite free kuti azive kuti wanange wake here, because chatinoziva kana uri mugari chako kubarisa chete, wabarwa havasi wako. Ndosaka uchinzi uri chii, uri mugari. Saka chitaura ibaba kuti ataure musikana anzosvikana namamunga wekuda chipedza nyaya. Kana baba aine zvimwe zvaanoziva zvaanoda mundeni, nhamba dzangu anadzo, ngaandifonere anditaurire kumanga nyaya yakamira yakadai. Yes. Ndokubvira kutaura kuti kana tichazamane patinogona kuti auye, asi murume wacho akanga akamuroora dai aikwanisa kutsigira kuti anotora every month mainjection emaFD plan. Saka ini ndozama nepaunobatsira, sometimes zvikakwidza ndinogona kutadza kuuya naye, kana zviri normal munoona ndinosvika naye. Kana achiditsigira anogona kutaurawo situation yacho yaari. It's okay. Saka nesibatsira chiita izvozvo kana makwanisa kuti makonfirma kuti muuye sakati tipedzenya, asi mudhara akwanisa kunifonera kutaura so that tinzwise nyaya yeidendekuti dzakutaura toita zvatoita, asi musikana afana kuuya uko Saradi ndizvo. Saradi, yes. Saradi ikusana Saradi. No men saurai. Ruben kapungu na im. Apa dalam kata?